Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa nyaya inorema yemhuri yekwaJavha, iyo yeuori hwekuba mari dzevanhu, iyo yanga iri kumatare edzimhosva. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Hanzvadzi yemuprofita anozivikanwa nembiri nenyaya dzekupokana Passion Javha, uyo anonzi Mavis Madzivanzira, agara jeri nhasi chaiye. Mutongi weHarare Regional Magistrate Feresi Chakanyuka amupa chirango chemakore 5 ari muchitokisi mushure mekunge awanikwa aine mhosva dzeuori dzefraud. Mavis haana kudyiwa akasvinura sezvo awanikwa aine mhosva pamwe chete nemumwe wake anonzi Pauline Gutsa. Vaviri ava vawanikwa vaine mhosva pfumbamwe 9 counts dzekubira vana veZimbabwe mari inodarika zviuru zvine $120 emadhora ekuAmerica, $120,000. Dare raudzwa kuti Mavis naPauline vakanyengedza vanhu vakawanda vachivatengesera nzvimbo dzekuvakira maresidential stands ekunyepa. Vakashandisa mapepa ekunyepa, mafake documents uye zita raPassion Javha kuitira kuti vanhu vavimbe, ndokubva vatora mari dzakawanda dzedhipoziti kubva kune vanhu vaifunga kuti vari kutenga mastands echokwadi. Panguva yekutongwa kwenyaya iyi, hanzvadzi yake Passion Javha akaonekwa kumatare achiedza kutsigira hanzvadzi yake. Mavis anga agara ari murimandi kwenguva yakati rebei, ongororo ichienderera mberi, asi nhasi kurerwa kwake kwaguma nekuendeswa kuChikurubi Maximum Prison.